Yanoronga Budai, Mwari wakanaka. Yanoronga Budai, Mwari wakanaka. Mwari wakanaka, Mwari wakanaka. Yanoronga Izi, Mwari wakanaka. Mwari wakanaka, Mwari wakanaka. Yanoronga Izi, Mwari wakanaka. Mwari wakanaka, Mwari wakanaka. Yanoronga Izi, Mwari wakanaka. Mwari wakanaka, Mwari wakanaka. Yanyoita Izi, Mwari wakanaka. Mwari wakanaka, Mwari wakanaka. Mwari wakanaka, Mwari wakanaka. Yanyoronga Izi, Mwari wakanaka. Did he say guys for the people tikuno kwasekuru tadzoka topenda mukuona apa tatakatopenda ndikupenda inini namukudzi ari kuseri uko saka tatomixa pendi yedu yamukuona rimwe bhaketi riri kuseri uko ndine rangu uko mukudzi anenge achibva neseri Kwazivai vashamarari tinokumhoresai tikukumusai nhasi tikasangana saka tinokutendai ende tiri kufara tine vashandi vamuinavo vari kuitawo basa vari kupenda nhasi nezuva ravauya kuzopesa ndimeri yekupenda saka yava tinokutendai tifare tirambe takadaro. Amen. Tikupenda Washington anotipendera hatakukwanisa kumukwidza bhazi kuti auye saka isita tiringoitawo zvatakadziswawo naWashi hamozviona zvokuti in case of emergency tinongowasa kungopenda saka ndiyo pati yao chakuradzai kana yapera kuti inenge yapera sei saka mukudzi anenge ari kuseri ini ndi kuseri wana zvavanhu vasingagoni kupenda saka kubva nekuno kana kuti wobva nezasi kubva nekuno kana wobva nezasi handisi kati haingobva nekuno hazvina basa tosangana useni taura nodai maoko acho emapenda saka zviitwa zvese tongoita zvatogona maziya ndizazotishora kana takanganisa brasha rakutorera muridzo iri bos zviri guys for the people number 2 guys ndikuwakufara maona kumba kwedu yapendwa ndini namukudzi aitapenda saka ndezvekutiwo Washington professional painter hapo saka zvadaita zvezvo kuti isi tasikakwanisi kumukwidza bhazi kuti auye kune kwachireya ongodzokera ongoita sikoita zvatangoitawo izvi but zvake zvinenge zvine unyanzvi mukati saka nini namuku tistarwa painting iyi mokunga mongozvoonawo kuti yarohwa nevanhu malena sekuri moti kudii tapedza tinokutendai tenda mashamarari vese basa ramakaita tinokuongai makaita kutiwo tibudewo tiraro pakanaka saka tinokutendai murambe makadai nebasa musadzokere shure ngarambai muchikomborehwa naMwari nevese vamuinavo nevekwenyu nerudzi rwose naivo vatiri kushanda navo muvakomborerewo nebasa ravo rose vachanete pese pavanenge vari kusvikira nguva yavanenge vefunga kutemboroona kumukova vachifambiswa mune zvakanaka tisitendawo vatungamirirawo nzira ichene totenda Mwari wedu. aiwa ninotenda basa ramangatiitiro pano vashamarari vedu tivatenda nasista vedu tivatenda chaizvo aiwa nhasi ndine mufaro mukuru wokutenda chaizvo kuti imba yangu yapera aiwa ndinetenda mufaro wachoka tiri kushayiwawo zvekuitawo kuti semunhu womwe mongoona murombo saka ni apa I think ndichazotsvaga futi dhera ndichazodzoka chavigira Cobra mozviona manje saka apa ndasati tangoya kuzongoti tingoita zvepainting saka Cobra pane pandichandosiya uyu mukomana ndichinomukwidza bhazi achinda kundokwira bhazi achidzokera kuchikoro saka ipapo ndichatsvaga Cobra ndoba ndichaitsvaga pamwe ndichaiwana yeblack ndokuvigira iCobra yacho netumwe tunhuwo twandienda ngowana saka kwasara kuzodzoka panapa kekupedzisira handiziviwo kuti vanhu veGood Hope nana Mambo pamwe tichadzokazve handizivi uwo hwaurongwa hwavo isusu pati yedu nemashemarienzi tapedza asi pamwe tichazodzoka pamwe mukomana yanenge atoenda kuchikoro
ndichanotsvaga cobra. Pane vamwe vakatibatsirawo necobra, saka ndichata kuti tiwane cobra tigouya nayo pano. Zvemuzuva ranhasi handina kukwanisa kunge chiti ndifambe tichide sei tsvaga zvana cobra izvo. Nhasi tanguva takanyanya kumirira nyaya yekuti tiite zvepainting zvipere. Saka izvi zvitapedza takuda kuti tigezewo mapendi edu mozviona pamheno kana akazotobvawo tatangopfekawo zvimadhendedhende zvedu tapedza kupenda. I hope inongobva yeikera pendi yacho. Saka tamboenda kuseri uku kuti yabuda sei kusaidi kunoku. Tambosara panapa pada kuzongokulinwa. Tigoona kuseri kwacho tiyazooma zvakanaka. Yazooma musi hayo. Zvizvi zvemalena talena tiabva tangoona mari namatanda. Tikabva tapedza guys for the people. Yashandwa nevanhu vari kudzidzira sekuzamure vanhu vaiva mochidzosera kuti muona kuti saka ndizvozvo guys for the people ndayasekuru zvane kuclosecla zvazongosara panapa kuzongoklina ndo zvasara nekuti otherwise zvakafamba zvakanaka. Thank you very much. Mastress akambobatwa akaenda akaita sei zvese zvibati tongozvitenda. Saka now izvozvi stress yedu yakwamkomatobhesi totaza kuti kwamkomatobhesi tobva tangosiyiwa tangopedza zvatakaita pano pana sekuru. Changosara chekuti ivo vapinde mumba chete. Otherwise necobra inozoda kuzoti igozouya maybe netumwe tunhu pamwe hatizozivi tungonhonga 1 or 2. Handisi kuti chii, handidi kupromisa zvinhu zvandisina kuti sei zvisipo. Saka ni ndizvozvo tozokona maybe next week. For the meantime tomboenda. Ndizvozvo. Lucas. Kuku. Aronga kudai. Mwari wakanaka. Ndiano aronga kudai. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Ndiano aronga izi. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Ndiano aronga izi. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Ndiano aronga izi. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Ndiano aita izi. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Ndiano aronga izi. Mwari wakanaka. Amamuro iwe amasiana naye. Muro iwe amasiana naye. Muro iwe amasiana naye. Muro We amasiana naye. Nagaganda Iwa siana naye. Muro iwe We amasiana naye. Muro iwe We amasiana naye. Muro iwe We amasiana naye. Naganga daro Iwa siana naye. Muro iwe We amasiana Ndizvozvo naye. guys for the people. Nguo yangu ikabvaruka. Saka kupedzana kusimudza yakabvaruka. Saka guys for the people chega tite tigeze. Timboimanya timboona kuti vana sekuru Beni vari kuita sei kwavari koko. Bye bye.